Anzi Meratone, uyu musungwa aitaura mumwe kunzi anokopa iye akutaka munge makingwas atauro na machifa Meratone. Bhuru rekutanga rinogona zvese Bondi Yvonne vari pachisipiti. Mutonga apedza basa ndini baba simba rashe chingoma kubulawayo. Gwejende ipi hanzi hakuna chinonzi kukopa, no one is original. Ivo vaimbi vahombe vakatokopa one, regai vanokopa vakope so long zvichinakidza. Iye Charles Musungwa uyu bhesi rake iro ndera macheso, mavocals ake ari kukopa Admire Kasinga ndi Brandon Dliwayo ari kwaMutare. Ko hanzi ko iye akaimba sasoma one. Bhuru rekutanga rinogona asi ngaasiye kuimba satongai moyo. Rechitu ngaimbe rechitungaimbe nevoice rake chairo arege kuda kutedzera makingwazi ndi mai Alisha achiramba dare kumasvingo kwa Roy mutsigiri mukuru weArsenal. Zganzi right anzi sone anzi ko bhuru rekutanga rakamboimba natongai moyo here ndi mai Brian vari kubhikita kwa nyika. Aiwa vari kude malinki ndokupa uyo musungwa. Anzi uyo musungwa anogona one. Asi anenge anotaurisa. Right, anzi vanogona vakomana ava 50-50 ndi Tonic charambira ari pamasvingo. Anzi uyu ari kuimba sakumende bhuru iri ndi mai Answer munozotsa kuti muri kopi. Machief ungati nditongai moyo maitapiwa kuzvishavani mamukasiya pamushamba weblues mwana watongai moyo here. Right. Trust anoimba kusalaki kumene. Right, iri bese ava vanogona. Meratone tifambire minutes acho ndatiregerera kuti hey message achi panako yapanapa. Bhuru yekutanga rinogona ndi Oscar Musani ari kuMamutokwe. Machief Dube anogona ndinonzi Lama King obulawayo. Mabhuru ese anogona uyu wekuti kukopa Dewa iye akakopa makingwazi. Varume vanogona vese ava. Chief ari kuimba kusalaki kumene vanogona. Iye ari kuimba samakingwazi anogona. Saka full chicken chibaba gweje DP Manyani ari pachivakana nyama. Vanorova vese ndimukanya pazvishavani. Bhuru repiri anogona. Bhuru repiri rinogona asi anozvikudza. Ndiye ndichalika. Bhuru rekutanga rinogona then wechitu anzi chi message kezo vose vanogona vakomana ndini Clemens Mapurisa rekutanga rinogona zvara ndi Tinashe Mbengo ari kupa gutu. Right, regai tisapedze powerful vaimbi pamigwemirwe pamiwe apa ndi Lady C aurataura turi kupi Lady C. Right, nguva dziri pana 23 minutes to 9 o'clock. Regai tisimudze kambo kake kechipiri kubva kuna Machief. Kambo kanobva kuna Machief Dube. Kambo kanonzi izvo Meratone kambo kacho kanonzi Bumi wa Bachula. Yeah. Anaso uchabva pana pa wadzidza chali.
anonzi trust my chief Dube. Museve wacho kauzati museve museve yese above ma 10 minutes uchienda kumberi koko manje nenguva dzedu muchandiregera vado vaterere ndozati mwe muchida kunyatsonzwa magitare muchinda wedu si nekuda kwenguva manje tsari ndozati wanzwa zvawanzwa right. Hai isusu manje tichinzwa rumbo ruchitanga tinoenda kutoziva kwaruri kuenda ala muchinda uyu anotorova marovero ake chaiwo inamwa nagodo nemumwe munhu ya anorova anofana kutoramba achitorova marovero ake iwaye wese kune vari kumutsigira imi kune vangu vari kunditsigirawo vachifarirawo zvandaita izvi saka uri kurova shamwari yangu aiwa itorova wakaimba nechitonga kachi chitonga waiti kudia apa ndaimbira munhu uya asina kulola asina kuroora nditi like I thought maybe atova kuma 40 something years ana paanoshedzwa nemutupo kana kuudzwa kuti baningi anongoti kana ari trust anongori trust chete kana ari ningi anongori ningi chete asi baba ningi ana mutupo chero kana akapfeka sutu yake kuti apa atofeka zvine chiremerera nditi but hapana anomuona ongoti uyo hapana basa we ndi baba zero saka even chero kana kukanzanzi kune zviri kutaurwa zvepamba vanongoti uyo chimbomusiya aende anokutiudza chi ana mudzimai nyaya bachura right 18 minutes to 9 o'clock regaiko zvinezvi chimbonzwa kambo kubva kuna Charles Musungwa kambo kanonzi tisasarudzane right anziwo zacho vaterereka dzakareba kani zinomboenda zvokuenda zviya saka muchandiregerera kana ndiyutaura ndichizigura kuti kwanze kuti mungonzwa kuti zvirimwe
ndi Charles Musungwa koma naye nguva dzacho ndo dzari kufamba wena tasara kune 12 minutes chete ambire ndipo pamachifu ndichana ngoti turu ya ai ndaifarira kukopa ngati daongora mbozo wake but ayo zvatowa pachena kuti kune karipo but asi song yake ndaifarira ndinozokutaurawo zvakawanda iri right message yake ndaifarira ene besi rake amboda kuti mboti tidze mbichana nekuti ari kunonga neuku neuku ka but ayo song yake iripo song yake bo right inini usataurise kati ngwa dzinopera kabala inini ndine maridziro angu ngoti wakanonoka wandinzwa ndinogona kuti haiwa newe chaiye ndikatokuridzira indi yangu iyo handirwadziwe kuti ndikuridzire zvinhu zvakanaka bhozi nechida zita rakanaka saka kugona kwangu kwete kwevanhu uri kufunga ndiri kukopa ka mina tibonzwaka kama chifu wasazinyowa nechifingoiwasika nguchifi ndati chifingoiwasika nguchifi Chief Dube. Right, trust. Chikwata chako chakamira simono mai. Ya, chikwata chedu chakakwana. Chine vanoridza 3. Nemomo anotibesera apo neapo chifo. Anenge ari busy nemabasa ake. Chikwata chinonzi kudi chikwata chako? Chinonzi Dube Express. Oh, Dube Express. Express Iri album iri ndere chingani? Album ndine 2 albums and then ne masingle inonzi yanzi itachizvifambi isingle yatakabudisa last week iyo yanzi itachizvifambi yatakasangana na Lucky Kumene makati collab na Kumene na Kumene akatouya kubulawa ikoko aiwa isusu ndiri takauya kunoko nekuti Kumene power Kumene power aiwa sinote ega muimbo washanda naye so far pane umwe futi anoimba gospel wekubulawayo yandakamboita naye futi collab anonzi Felix Mlia. Alright. Koma live shows unomboita ya live shows tomboita apo ne apo but Twitter asi vari kutambira itonga yauri kuimba naye itonga vanenge vanoitambira sei uko vanenge vachitambira zvisingaiti sure zvisingaiti kokubhinga unombotoenda uri kubhinga kupi kwacho indiri kubhinga kari yangu ndakaberekerwa bva ndakakurira mubulawayo vanenge vachida kukubata trust
ma platforms aunobatika ndeapi napi vanondibata pa 077 maplangotika ndio tisatata okay pa YouTube pa Facebook ndiripo pa Twitter zvese ndiripo unengochinzi yesho unengochinzi unongoti Trust Machief Dube or Trust Machief Dube ndo handle yacho pa Facebook same for Trust Machief Dube kuzochiko pa namba munanga basi dakutaura newe pa fair manje kuna Trust fair unongodibata pa 077 46 83 079 077 46 83 urukumanya Trust okay 077 46 83 079 yatopera 077 46 Nenda ndikupe unyere pasi don't worry 077 46 83 079 right aiwa ndi chief gawo chief Trust Machief Dube kana muchida kutaura neyo isinde bila school mafunandi kakuru kati manje ungakhulumisi indabukatuzila mupendela ngesindebele mbonoti astika akastika yabe sizwa ndoti asizwa sindebele ndiri mukorekore ndiri mushona hayi utayasizwa isindebele hayi zozwa ndizwi chitonga taura nechishona kana pakuimba futi nechishona leka ndiwambozi yachitonga utondivhara alright toya kwauri chale chikwata chako chakamira sei wewe right ini ndine band risinganyadzise zvekuti kwatinopiwa mabasa uko tinonyatsoita basa zvekuti havazonyarawo nesu tine band rakakwana like ipapapa tine launch yatikutoita musi wa8 December paZebra Village kuno kumbare vanouya chimomira iwenda kubvunza tikati chikwata wakutoenda wakutomaketa mashefu angu akateerera ndobhadhariswa panapo mundiregerero ipapo but chikwata chakakwana tonzi kudii band ramuronzi Chawatanga Express hongo chine vanhengo ngani tine 10 chine 10 members ane vekutamba vakomana vekutamba varipo vatatu vandinoridza nawo i4 inini ndine wechi5 koya nevanondidayira kana ndichimba vanoita mabacking vocals album nderechingani chali right album nderechi I think nderechi 6 6 hongo mama acha ari kupi mabhamai inyaya yekuti nyasha dzaishewe kudenga kuna Mwari kakumuzoro kana asati angokuvhurirawo mukana nguva yako isati yasvika unoona vanhu vanga zvingokuzwira kure sei mazuva adilutwa nastep mother asi kana nguva yacho yangosvika mazuva akadilutwa nastep mother anenge achitapirira kure so saka vanhu vanogona kunge vachitokunzwawo asi vachingomirira kuti uzongorowa aiitika uzotanga uchiti tomuziva vamwe vachitoti ihama yedu zvinowanika zvisizvo zvezvo right Chale anobatika papi pama media social platforms aya right pa Facebook ndiripo zita ndiroro Chale Musumwa pa Instagram then pa Twitter zvakare inonzi X mazuva ano nepa WhatsApp ndiripo zvakare ko namba dzindari vanenge toda kubata right 0776 516 361 ndo namba idzodzo dzekuti vanhu ngavauye zvavo vasununguke vachibatikira dzokorora namba idzodzo 0776 516 361 right aiwa ndodavira kuti vadzibata tasarwa nemaminutes maviri kunge tichipedza muri 2 imimi mungakwanisa kuita collab here naItrust naChale collab toita asi ndinoda kuti one day ndimushedze pabulawayo apa tinenge tichireza papalazi ndinoda ndimushedze azoimba tozomupa stage saka mashoko enyu ekupedzira Chale right inini ndisandabva pano kandine vanhu vanonditsigira vanondibatsira nezvimwe 30 seconds Chale right kune vanonzi Francis Madondo Musara Christopher Savayangorowe then Fibon Chikwana ndingavapedze vakawandisa panapa ndakuyandenga ndavana manager wangu ndachingokumbira kuti ave nesei mbijana aiwa akatisina nguva
nguva ndopasisi ndine urombo tine urombo manager muchatiregerera kwanasi charonga zvakare tonyatso todi tokupai mukana ndeti right chingoti tinzwe tove inini ndongosimbisa mukoma wangu chingotaro nendevele yako netonga okay ndilomba big mtonga design lake achikwata changu chonke chinjendacho kandilomba ndoti ndamukoma Charles manager wangu na mukoma Makule ndo vanondisimbisa ndo vari kuita kuti zvese zvifambe ndichitendawo nemafans angu vese vari kublawayo I think vakatoteerera vese ndo vasimbisa namoms wangu ndikangamwe moms ndokutendai machinda ndokutendai ndokuuya kwamaita nasuno vandandinawo nasuno Trust machief duwe pamwe chete naCharles Musungwa aiwa chirongwa chinodzoka zvakare so ndinotevera inikabva panapa ndichakusaya mina LC wekomoja munako one musikana asingazore asi musakanga nekutumira muchida link munongotumira panamba dzinotevera dzinoti 0787 500 mungoti link tokutumira link racho and mukaenda ipapo pa channel panengirigiri pa WhatsApp pa channel yedu ya Radio Zimbabwe endai muende pa channel yedu ya Radio Zimbabwe muona zvataita nezuro chaiche pari zvakakandwa ipapo apo munotapirirwa ndinonzi Godfrey Gweje muve nekuteerera kwakanaka.